Nay guys. Ndakata kamera yakatena muri kuona neglass. Iri sei? No, how are you? How are you, Nonoza? How are you, dear? No, thanks for the parcel. Yo! Yakawanda. Brown in the jambo no god. And the plan is not to boycott eating starch and sugar. Saka pa brown payaka. Kuno say inda and so. Shakoma. Thank you very much, guys. Thank you very much. Thank you, Nono. Thank you, Nono. Hi, Lily. Hi, Stabile. How are you? Hey, guys. We want to see your face. Down the face. Hey. So long go get up, guys. Zvaikwadza musati guys musona kari kwenda katedza kuvata ndakati ndakagara kudai guys nichigwadziwa ndakati ndakagara nichigwadziwa guys ndakagara guys nichigwadziwa zvatovera itiko zvino ndandisina ngogara nguva yakareba ndisina kujaira kuti kwa ndakarwadziwa guys. It was so painful. Aiwa ndaunza face yangu yakachata yoyi kuti muiwane guys mutongoendijaira kundindadi kundindakati mari naye ndingandishate mutongojaira kundida kati naye mwari wechindisimbisa ndifute kudai kuti akunge simumbi memwana. Guys munozwa kuti andakurukwa nhasi ndakarukwa uko ndatove ne 4 days 5 days I think ndarukwa ndone 4 days 5 days ndarukwa zvino zvinika kuvavira so apa spray kwacho kundizoti iri papi hanzi girai hanzi kuva zvakupora shuwa here brown rice hanza munamboshatai even about unoti ndinganzi ndakashata iwe vana vazivi zvakononewe vakaona munhu akasimba kwanzemu chira kusimba izvo zvindikadzokera kuti akaflend akapetiti kudai so vanenge kuti heko makachekerei makapfisema saka muda kuti ndidi Spain ndinayo. I've got it Lily but I don't know exactly where it is. Saka chazoitsvaga hanzi seiko kusvika marega uri osh ndida kumwa mvura wangu. Kwai ndimwe mvura zvino mvura ingamwika here the whole day guys. Alright, thank you Pam. Thank you Pam. Oh, iri picture quality. All right. So guys, masquera say guys, I hope masquera mushe kwa muri kumatima nenyika. Ndaswera ndiri busy guys kutopinda izvozvi. Ndaswera ndiri ndiani munhu iye undipesa rake munhu yaiti kwanza kuti akone ndiyenyaya yemwana tiedza kuti akone ndisina kutadza kutaura zvinhu zviri munyika medu ko chinonzi kone ndichi hani chinonzi kone ndikutaura zvinhu zvinenge zviripo quite sebele we are ugly because Lily me I'm not ugly Lily me I'm not ugly I'm just fat I'm not ugly kana ugly me I know I'm just fat and I'm not ugly plus takukura muka andiwana takukurawo saka kukurawo obvious aungasoramba wakadii but guys panapa kutaura chokwadi ndati manje ndichipinda panapa ndabva ndasangana nenyaya ndaona video ndategwa nevanhu kwakatiti tudoko saka ndotadza kuti chikuitika kuti tudoko kuya nezuro ndakaona vana mai vai vachitanzi tashayiwa vana ndakazviona ndakaona pati iwe vakataura but ndangoti pamwe vana ava vashayikwa andinoenda kufollowa guys ndangoti ameno saka izvo ndikutopinda muno muroom muno ndikutegwa ndikutiko ndikutegwa vandichakovhura foni yangu izvo ndikudai so ndikuona saka ndandikasadza kangu kana ndapuwa uku navusi ndikudla kasadza kangu kaya ndikutega ndimbotisikola dai nditodai tona movie rangu andinoona kuti ipad yangu itori apa mberi pangu apa guys ipad yangu izvi ndaitotega ndione zvangu movie ndakarelaxa ndobva ndaona ndategwa ndinotegwa kupiko ndobva ndadai so ndione kwati ndobva tandotora nyaya ndione vana vaya vakasheka guys. Hi Ingambi, how are you guys? Kutaura chokwadi if we don't talk about these things guys, this will keep on going on and on and on and on. Akasike kutanga guys vana chishayikwa chiwani kwakafa. It's not the first time guys antika, it's not the first time kuti mwe mnandanzi tukuta content or whatever fuck yeah. Sorry ndaida kutuka sana sogaya kuti ndipari pamberi pekamera handimona usataura ndandi kuti akone nevana. We have to talk about these guys because zvinhu zvikuitika every day
guys. Vana vari kushayikwa every day, vana vasingadzoki. Mwana akanzi ashayikwa ari kuwanikwa akaurawa. Munhu mukuru akanzi ashayikwa ari kuwanikwa akaurawa, guys. Makamboona even vanhu vakuru vachiripota vachinzi kune vanhu vakuru vari kushayikwa 24 hours votsvagwa 48 hours kozonzi awanikwa akafa. Munhu mukuru chaichai. Hanimona. These things, they are happening every time in Zimbabwe, and we are keeping quiet. Guys, mundiregera kutaura kuti kumbonetsa mazina angu ane simbi. Simbizi. Saido bodhurumisa nyama guys, yaruma nyama kudadi ngechita mhino. Hesi moms maswera seiko. Handimaona. So vana vachifa kudai, so vana vari kutogwa guys vachifa mukatisa panyaya iyi yevana iyi. Guys, it's so heartbreaking because vana vakatogwa nemunhu wokuziva. Guys, look at the event, the circumstance of this event. Vana vadikidiki vaya hapana pavaigona kuvhura mubhutu zvikutaurwa vakanozvisunga maoko. Andimoona azviko hapana, vakapinda mubhutu pasina munhu avaona, vakagona kuvhura bhutu chana zvada zvitikidiki zviya ndokubva vapinda ndokusungana maoko ndokuvhara bhutu. Azviko guys, muculprit iri mudhuze imomo, culprit iri mudhuze imomo ndomune culprit. Zvinhu zviri kuitwa mudhuze, munhu ari mudhuze guys, and we don't know why. Ko kana vachinzi vakazvipinza vega mubhutu, ko maziso vakatuburana nani? Ko maziso vakatuburana nani? ZRP vanhu venharaunda vanosvika pakusimuka vachiita search yevana. Handimaona vana mutemo wokunzi 48 hours ubvisei government of Zimbabwe. Mutemo wokuti 48 hours ubvisei. 48 hours amanga makamira dei makatsvaga vari pamwe dei makavabata. Amoti guys mukundinzwisisawo here. 48 hours dzavanga vakamira dzinonzi the government nemapurisa mirai 48 hours. If within 48 guys, a lot could have happened in 48 hours. And muri kunzwa pachinzi pashayikwa especially vana, pachinzi pashayikwa vana guys, ipapo police must act. Mulong 48 hours munenge muchimboita ipa 48 hours, munenge muchimboita naye mapurisa pa 48 hours. Tukumbira kuti mutemo wokuti 48 hours ngaubviswe pashayikwa zvikuru sei pavana, nokuti marituals anyanya muZimbabwe. Ende mimi mapurisa mukuzviziva. What do you say? Kana mchida kunotora body yemunhu yakatubugwa maziso, muri kuti maziso anenge aendepi? Muri kutora body dzevanhu dzinenge dzakachekwa rurimi, muri kuti rurimi runenge rwaendepi? Lili kunonha kuchekwa rurimi, handika vanenge runenge rwaenda kupi rurimi? Vana vakanachidza maziso aputika, handika vese maziso aputika, anoputika nei? Anoputika nei? Ngataure chokwadi guys, kune vanhu vari kuuraya vanhu muZimbabwe. MuZimbabwe kune vanhu vari kubhilivha kuti ukauraya vanhu unoita mari. Kune vanhu vari kuenda vachinoudzwa kunzi uraya vanhu vachiita marituals nevanhu. Miradi kudzei paZimbabwe right now yangofanana neSouth Africa. Crime yese iri kurwa paZimbabwe. And handiti kuti mapurisa azvionere. Ndakambotaura panapa makuseni ndamboisa nyaya ndikati iyi nyaya yemukomana womwana wokwapresident wokusungwa. Hanimona ndikati mapurisa akaisitsvaga, takambozvitaura panapa kuti vanhu vanotengesa mutoriro vanozikanwa. Takambozvitaura kana ndotengesa mutoriro vanozikanwa guys. You can't tell me kuti Zimbabwe police nekushunga nekushanda kwainoita intiza kuziva kuti madrugs ari kuda nepapi. But hatisi kuona kuchinzi ava ndivo vachi madrug lords acho haabuditswi. Asi varipo. Regai ndikurangaridzei why ndataura makuseni zvandataura vanhu nekusafunga mukataka kundituka. 2 months ago pane moti yakabatwa yakazara mabhrongo kuHarare ikaenda paHarare Central Police Station. Yaenda paHarare Police Central Police Station mota iyi pasina 2 hours makazowanikwa masara maboxi 2, mamune maboxi 50 emabhrongo. Makanga masara 2 maboxi motikari pa police station yakapakwa mukati mepolice. 48 maboxi anga disappear maboxi. Saka imimi chindiudzai chasai dzenyu kuti nekufunga kwenyu mimi akapinda mupolice station chaimo chaimo akanotora maboxi 48 emutoriro emabhrongo. Ndiani? Vana vai vanga vakarohwa musana guys. Vana vai vanga chinzi vakarohwa. Saka muri kuti vairovana pachavo. Esi chanda kuendera ukoso. Saka muri kuti vairovana pachavo here. Vari kushure kwemotikari. Munhu culprit in mukatasa sequence zvakaitika pavana 3 vana vadiki guys. Vana vadiki vakaluwiwa nemunhu anoziva. Munhu ari padhuze. Vana vakatenda kune munhu nokuziva munhu. Tikudedzwa nababa ningi, kwatudedzwa namai ningi. On this case probability kuti munhu rume is 98% akatora vana. Akaita zvakaita kuvana. Vakatoenda chiza kuti ndibaba ningi pamwe kuti pamaswitsi kuti uyamutire maswitsi. Kana kuti ndiningi vanotoziva.
vana vakaenda nekuziva nekutotrust hasi munhu wekure guys munhu ari padhuze imomo mucommunity imomo mudhuze imomo munhu wepadhuze akaita zvinhu izvi kumhuri nato Zimbabwe yaora vabereki vari kuchema mapurisa nharaunda ndoya kuita take upon themselves kunotsvaga vana mapurisa muripo makuzongoya kutakura mabhodhi vana vawanikwa nani where were you mamuri kupi naye mapurisa where were you mapurisa yesimpo makuzowana community yatsvaga vana yawana but the report was made mukatoita rafu kuna baba mnini wa baba vevana naumwe baba womwe mwana ipapo mukavaitira rafu achifona handika nhasi makuti chuwi muchiuya kuzopa press release statement yevana makanga muripi naye vakuru vemapurisa ndo here vashandura makuita tudza kutora noise by guys because ndo muhotel saka you never know mamwe marooms pamwe zvinowikwa handimaona nyaya dzakadai nezinyaya dzitofanwa kuti tiite noise guys ndeitowa shungu tokuti voice yangu ndikarisumudza guys ka chako toita mutsindo kana ndimiwo guys mapurisa azongouya kuzotakura but nguva yese iyi community ndiyo yakuita basa remapurisa naye vakuru vemapurisa minister of police kana muchiona nyaya yakadai so tikuuya sevana vezimbabwe what do you have to say about this police yenyu police force yenyu iri kuita ichi yekuti kunonoripotwa mapurisa ane rafu even nepasikakodzeri kuitwa rafu mapurisa anongodira mweya vanongokanda gasi avinoteka kuziva kuti mimi handizivi nenyaya kuti ameno mune rafu pane mambo kuti you don't need rafu taureiwo nevanhu mungati munhu mapurisa kuvana vadikidiki vakadaro pari kuripotwa misike sevana muti uyai after 48 hours kana 24 hours whatever dikesiti vana vadiki zvavo muri kuziva kuti kuzimbabwe kwanisa nenyaya dzemarituals zvamuri kuziva kuti kuzimbabwe kwanisa nenyaya yemarituals kudhara izozoterapi ichishanda waiti ukazikana kuti ukaenda kwaenda kuzoterapi gaizika wainorohwa pasi makumba pakaita musha handi muri kunzwa iko zvino zoterapi yedu ka handisi kuti tingati kudii vediwe kuti ndisiye kuti havasi kubhadharwa here kana kuti kudii handizivi kwedu kugweruko guys kwedu kugweruko kuna umwe baba womwe musikana wandoziva takura tusene musikana yeye baba vake vakapfekedzwa plastic nyaya dzakadai kugweru muzimbabwe guys dzavemo baba vake vakanga vakafa kudhamu rekwamachaya kumukobhoko vakaikandamo vakapfekedzwa plastic mumusoro muri kuona kuti aya ave mastyles evanhu vekusouth africa iko zvino gaizika ndikuona zimbabwe handisivi muri kuona kuti vanhu vari kudzingwa south africa vanhu vari kubatwa chidhipotwaka mbavha dzose dzekuzimbabwe dzanga dzatizira musa vamwe vakatanga kuita umbavha musa vakanoita umondo musa vari kudzosirwa kumba vari kudzokera kumba therefore zimbabwe yazara mundi ndokatagara chikuziva kuti kusouth africa kuvanhu masouth africans ari kuita mutsikanzwa akawanda asi majority yanga yaviva nekumusha kwedu guys waibirwa nemunhu wekumusha kwenyu uchitozotaura rashora kuti ndipe foni iyoyo akakunongedzera banga waimupa masikati machena handimuziva kuti kujobheki ukaona munhu achibirwa chero kuti munhu achifamba naye ukamona chibigwa hautauri handimuziva hautauri munhu anofamba naye ukaona chichekerwa bhegi you don't say unongonyarira kuzomudza bhegi raenda kwamachaya kumkoba 5 baba vana Bettina vaive kwana Rosiwo ku 7 uya vakwanikwa vakapfekedzwa plastic musoro vaurawa nanhasi munhu anakwanikwa hakuna anoziva kuti motive ndei zvakafamba sei vaingozikana kuti vaishanda pabhawa vakapfekedzwa nani hapana makorokoza azara kuzimbabwe kumakorokoza kunouraiwa vanhu guys kune vakamboenda kumakorokoza here apa guys vakamboshanda kumakorokoza variko kana kumutengesa isu takatengesa kumakorokoza uko guys kunourawa munhu achifushirwa kumakorokoza kuenda hautauri makorokoza iko zvinezvi ari kutonga everywhere ari kutonga makorokoza ende vanobhemba vanhu and there's nothing that the police is doing about it hapana dei vachiuraya avo vana vanhu vakuru zviri nani kokuraya vana vadiki guys mwana mudiki kuraya mwana mudiki hazi vaigara mu7
kwanzi Blawayo there are people who Robert Gabriel futhi dzakapinda kubva andi onaka kuti South Africa takatenga futhi the security ini for one time when ayokumba kwedu ye security because uchibuda a lot can happen uchibuda saka futhi South Africa vanongotengesa anozoti kwaenda kumalise davo zvetu feja unotenga futhi tatakatenga vamwe vari kucrossa bheki vachinadzo kumba vamwe vari kubirwa futhi idzodzo mota dziri kubiwa dzinenge dzine futhi security mukati mapurisa ari kubirwa futhi every day dziri kucrossa kuenda kuZimbabwe hesi rudo dziri kucrossa kuenda kuZimbabwe but ini pantiri kubatikana napo guys ndepe vana vadiki 1 year something 3 years something guys ende tomo expert kuti tinyarare nyaya dzakadai tongota munendamo zvepera tonyarara hedu mangwana ndewako esigeti mangwana ndewako ari kutorwa iwe uri South Africa wako uri kushanda mwana wakachengetesa kumusha uchiti mai vari kuchengetesa mwana kumusha kumarokesheni guys vana vanobuda vachitamba next door kumarokesheni guys mwana wakagara ukamuvharira mumba anobuda achina kunotamba next door anobuda achinotamba nemwe saizi yake andi mazvona unenge uchingoti mwana ari next door pamainingi unenge usinga vana vadiki vaya vanotobuda achisamba magaba avo vopedza tobuda gedhe votobuda kuti ande kwana ningi handi mazvona iwe unenge uchingoti vana kudhara zvanga zvakajairika patiko zvino handifunga kuti chiro kumarokesheni vabereki tarisai vana venyu kumarokesheni uko because isi takura chimwenda kwatoda tiri vana taingobuda gedhe utoenda panext door utonotamba naningi ukaona kuti ndakona naningi ndoenda apo handoona ndinoti ningi aripo tototamba magaba edu chibika magaba edu iko zvino you can't do that enda dzoka ru I'm here haukwanisi guys you can't do anything haukwanisi vana vakangobuda vanogona kutisapia ushaikwa guys just like that ndabatikana ndarwadziwa guys ende madzimai tonyarara kutaura nyaya yakadai inorwadza kudai kuti titaure tibvunze kuti nai mapurisa saka pamuri kuti 24 hours mwana munenge muchireve uyai pa 24 hours kumwana mudiki munenge muchireve uri raiti patient mapurisa anga akazara kuroad block kwavanenge vachidla madhola yesi bolt cut vachidla madhola vachidla $2 ziko vana vachishayikwa vana vachiuraiwa mapurisa akazara kumaroad block mapurisa chinopocha vanobipa netongobasidza kuti vanodladza mahara Livingston anzani baby no tapiwa makore akatogwa nemunhu kuziva guys akatoenda achitonzi uya akati ndikutogwa nabamukuru vangu baba ndisandati vana ava vatogwa nemunhu wavanoziva handimaona akatoenda ndi baba vangu vari kunditora sasta wangu asingazivi kuti sasta vakaronga dhende vakamurongera zvakaipa vakamufungira zvakawanda handi muri kuona ndakuonawo press list statement yemapurisa anobuda chikudi apa ndakuonawo mapurisa kuti pachabuda achitaura vari kubuda chikudi ndakamirira kuiona ndakamirira kuona kana iyo mondi yacho ichizoonawo hayo mapicture anga achibudiswa nepolisi aya vana vakavata pasi uchiziva kuti ndini akasunga vana maoko uchiziva kuti ndini akacheka vana maziso ndakabaya vana maziso uchizoziva kuti ndini akadaiso vandauraya vana ava kwaari unonzwa I hope une conscience I hope iwa unawo vako vana yesi tamatonga hanzi mota old car haifambi tapiwa kavigwa zina musoro mapurisa aripo asi lidhi iripo imi munoziva kuti bamunini vakabatwa kuti vakauraya mwana vaitidza kutaura kuti musoro wemwana uripi pafungeiwo guys pafungei bamunini vabankuru vatapiwa vaya vakatoburira pachira ndo vakauraya saka moti mapurisa adi akanisa kuvabata imimi vanga vasingatauri kuti musoro ndakaisapa musoro wemwana uripi munhu akauraya vana vandakudza kati munhu ari padhuze munhu ari padhuze ende munhu yakasabatwa ndokutaurirai pa 6 months kana 1 year pamunhu kana kutove muarea imomoka matove nei serial killer
ndikutokudzai munyaurira iti vangozara kumaroad block mumakommunity mumaconcation hapana vari kuita basa ukafona kuti kwaita mhosva havauyi vanozouya kana imi matoita basa imi ndimatoita basa imi havauyi mondizvo zvinenge yakamira pakamira vanhu pepa pakamira vanhu vachionaka anga aripo ipo paya anga aripo pavanhu pepa achitoona zvinhu zvakachitika anga ari pachiona mondi yacho but mapurisa haasi kutaura aiwa wakatatenda uchipinda basa wakasaina kuti nini ndichaseva community yeZimbabwe ndichaseva nyika yeZimbabwe uchipinda basa rechipurisa waizviziva kuti hakuna mari kumapurisa ukapinda imomo ukashanda mari yawangu ushanda nemari yawachina nayo kana waona kuti hauchazvikwanisi kubudaka vanoda kupinda vari dedicated nebasa ravo vapinde because isati sisi tokaenda mupurisa wedzegwemarika vanozviziva mari dzavanotambesa dzikwana but vakapinda still zvakadero vachitaura unosweya kwachipinda kumapurisa you swear in front of the Bible kuti ndikuseva nyika yangu yeZimbabwe ndokuseva nyika yangu yeZimbabwe izvo zvimapurisa aenda kuri kuita door to door havashavi matraces of blood guys havashavi zvichiri fresh izvi havashavi matraces of blood somewhere kana nehembe asati dzawachwa kana munya nehembe asati dzawachwa but hapana mondi kazhinji kacho inenge iripo pakati ipo paya pevanhu vakaungana anga aripo ipo paya anga aripo zikofini riya rekuZimbabwe rezengi riya vedu we rinoiswa vanhu riya zvakaoma zvakaoma amen kana nepanda kufona fona guys timbotaurawo panguva inoita kumbira we are calling upon all the prophets of Zimbabwe to rise up and tell us kuti vana ava vakaurayiwa nani takukutegai all the prophets of Zimbabwe guys itai muchivatega mazita avo vauye tikuda kuti vatiudze kuti mweya uri kuti Melanton Orondos ndizvo Melantos Orondos tikukumbira utiudze kuti mwana zvakafamba sei ndimi munosiona kufa kwavamwe zvazvino tikukumbira kuti tibatsirane necommunity mapurisa kuti vana ava zvakachichakaitika vamakandiwa vamagaya vana profeti Masango vana profeti Ameno tokumbirawo kuti right now muchibuda muchitiudza kuti musoro mwana uyu akaurayiwa nani ari kupi tibatsirei kuti mondi ibatwe help us kuti mondi ichi tibatsirei profeti Adungu hamungangoshani kudenga kunodla kuti mwana akafamba sei tiudzei kuti mwana ari kupi. Yes dear. Hello Sisimeli. Yes kuri sei mushe ndarwadziwa Sisimeli ende zvakaoma chiri kwenyu ndirwadza Sisimeli ndechekuti panguva iya tanga tichiri na president wedu ava naMugabe zvimwe zvinhu zviri kuitika kuZimbabwe zvava zvisingamboitiki. Taikura isusu Sisimeli kuchinzi mumakommunity medu mune maCIO wakanga usinga kwaingonzi muCIO anga akangodzvarwa kwese kwese hapana zvinhu zviri kuitika izvi vanhu vangade vabatwa very fast but nguva ino izvi zvinhu zvachona zviri kungoshamisika kuti why is it community dzachona dzakangozara mhondi vanhu vari kuita zvemadrugs vanhu vari kuita zvepfuti vanhu vangade vachibatwa very quick tinoziva isusu kuti kwanzi CIO yedu inoshanda Sisimeli saka chii chiri kuitika. Aiwa kana isiyabonga chiri kuitika ndechekuti panguva ino tine maprofita aya anoshambadza achiti iwo uyai kumaPP toita back to sender todai panguva ino we are calling all of them kuti vauye vatishande pamwe chete nemapurisa vatipe lead kuti chii chakaitika pavana vaone pamweya mapurisa ino kunobata munhu. Sisimeli zviya tinozviziva kuti ndezvekungotsvaga mari zviya nezvekungotsvaga mari saka ende nyaya dzacho dzakaoma ndarwadziwa kuti ende chimwe chandinoona futi Sisimeli nyaya yecompetition ndo inotinetsa mazimba kuda zvinhu kuda kudhiraivha mazimota mahombe kuda kuti unonzi waflya waenda kupi vanhu vachiromba ndo pane nyaya panobva nyaya dzemabody parts vana vanotushurwa maziso vachiitwa sei mishonga yese kuda kunzunzi une mari ivo vari kuita zvemamining vamwe vachona kumagold kwavoko kunenge kuchida izvozvo mabody parts kukara mazimba competition munhu shanda vedu wee uite zvinhu zvako
kuti kuda kufunga kuti life inongouya easy kuromba sisimeri ndokwanyanya. Kuromba kwanyanya paZimbabwe nokuti munhu wese anoda kugara ari pamusoro, ari on top. Munhu wese anoda kudriva D4D, vamene whatever ndizvo dziri kuma D7 kana kwanya uchiisa D7 hameno ndozvavada kufamba nadzo dzetu. Handimaona vachigara kunovhundutsa vachienda valifestyle yepamusoro, vachiuya vachiposta vakachena vachidini. Inyaya yecompetition. Saka munhu unoenda kwaunofamba konzi uya nemaziso emwana, tigadzire maziso emwana kuti uite mari. Hauchazivi kuti unobata mwana wana, unobata mwana wemunhu asina mhosva, wotuchira maziso emwana wemunhu asina mhosva kuti uite mari. You are very right ipapo. Zvikuru sei pane competition yakaoma. Parare pane competition yakaoma kola. Pane competition yakaoma kware hakuna munhu anoda kunzi murombo parara. Sure sisimeli. And it's like zvakaoma nekuti rate yacho yanyanya. Kana usitorina life yepamusoro usina mazimoto ewe unotoona kunge usiri kurarama. Usina murume ari kukuunzira mabhosvo aya achikutupa mazi kumari, uchiudzirwa maruva aya uchiita sei, unotoona kunge usiri kurarama. Competition ndo yatinetsa, kuda kuvhurawo mabhotiki wayo uchinzi wewe ndiwe uni kudanana nembinga. Tichiita zvinhu zvisina musoro nemazimba kudiwe vanogona kutorombera kuti vadanane neidzo mbinga. Sure sisimeli, sure zvakaoma. Rege ndidonhangu vamwe wakwire but sure sisimeli. Ini chatangofunga chete ndangofunga mweya wekuda kunzi une mari ndo chete uri kunyanya pamazimba. Bhosvo uya aisa vanhu pressure anyway. Bhosvo uya aisa vanhu pressure zvisingaiti. Munhu usada kuridzikwa bhosvo maimwana. Unoda kuti kunzi murume wako kunzi waitirwa nemurume wako. Pane asingadiwo sisimeli murume wako achikuvhurira zimota rino richivhurwa mumaplastic. Unotodawo kubudawo pasocial media uchitrenda uchivingwa kubasa nemurume wako kana achikuvhurira zishopu rino. Saka munhu anoita anything to get that money. Ndesaka muchiona sora nyida kuda ngopidza zvemanjusu futi kuti vamwe vanhu vakuita zvekutomarombera manjusu achona futi. Zvese zvangoizvi kutsvaga mari. Saka it's just a lot of things yekuva greedy. Netangozama kushanda, we are very hard working people vanhu vaMwari. Ngatishandei udade nezvaunazvo zvishoma izvozvo zvishoma. Even ndakata sisimeli ndachida kuti izvoni even pamasocial media apa munoona kuti pana vamwe vanhu vane dzimba dzakanaka vekuti soka ndetese tinenge takatarisa kuti Mwari wangu ndichambofonda kaitawo imba iyoyi. Vanhu vachiti munhu unozviita unofanira kushanda, unofanira osha kuti ndoshandawo sei kuti ndidai ndiwe ndinongoendawo kubasa sevamwe vanhu. Saka unogona kuona kuti ipapo manje unoinfluenswa nevamwe zveshuwa kuti iwe life iyi kai ukangodai ukadai zvinoswera zvafamba ende hazvibackfire. Saka hameno zvakaoma sisimeli. Vanoudzwa kuti unouraya kana ukanzi blood usauraya wako unobvumidza kuraya, unongotora chero wauraya ko zvine basa raicha kudai mari. So vanhu nekutoda mari ndoyo lifestyle anotobvuma kupinda mazviri. Sesu vamwe tiri kunenge tiri kunyika dzimwe dziri kure idzi sisimeli uchiona life yekurarama navanhu vari kuZimbabwe ka unofunga kuti ndiri kuraperekedza vanhu kurarama. Kuti Mwari saka indiri kuitei kuno kwandiri kunoko. Vanhu vari kuZimbabwe vari kurarama inonzi life sisimeli. Saka you end up zveshuwa wakufunga kuti hameno. Alright sisimeli maita hini. Alright iri boss yavo. Alright sharp. Zvakaoma. Right. Guys, siyana ina bolt kata zvifarire nawo mucomment section. Siyana ina bolasa. Ande iwewe guys vanoda kutaura sendai vanhu kwire ma request mukwire. Sendai ma request night Jesse. Pa social media shape vanhu vari kuenda kunoromba kuti arire. Kuti udikwe iwe. Vanhu vari kunoromba pa social media pakuti munhu arire. Agara imi guys, imi maifeide imi yako. Munoziva kuti imi guys, imi guys comment section. Munoziva kuti munogona kuti unoromberwa. Munogona kuti unoromberwa imi comment section kuti mugare muriko. Munoziva guys, people are capable of anything. Zvokutodaro mufunge kunzi musa kugara muri papeji rangu. Munoenda kunoromberwa. Mafa kugara vakazara papeji rangu panapa. Kuro urombwa. Gavagara vachiti pamasters panapa vakangowa vachiti nongofira kuti masters papo unorombera star. Saka kana munhu achirombera star guys kokuzoti upfumi hwepaZimbabwe kuda kunzi ndini. Pane zvese. Kasi uchiromba kwese usingarombi nevana vako. Wai kunotushura maseva wevana vevamwe munhu. Wai usingarombi nevana vako tora vako tushure maziso tongochema uchingoti ukazvidyira mazai.
uri kuda kunotuchira ndewani? Yes, people are joining brotherhood, sisterhood. Iwe kuri kuitika zvinhu zvakawanda kunze vakadzi venitokudza zvangu kabika nyaya kari kokuseri kukandakangowawo kari kokuseri but munhu achangati hanzi kana ndaafree kana ndaitaura nababa ndozoya ndoitaura nyaya handizi kuti nyaya yacho iri kufamba sei kumba kwavo hanzi mazvona nyaya dzeurombo idzi gaizika zvakaoma. Vanhu vari kuvatana vari vakadzi kumakautu kwachinzi enda munovatana muri vanhukadzi chete zvemari. Vanhu vari kunovatana kwai enda munovatana muri vanhukadzi chete muchivatana kuromba kuti variuye kurombeswa kuvanhu vari kurombeswa rombeswa zvinhu zvakasiyana. Animona kunzi inorara mukadzi asingochani hausingochani unenge wanoudzwa kunzi inoromba warara nemukadzi unoona mukadzi asiri aiwa muzvamasi tichingazvipedza here aiwa kure tombozviona here isu unotoona munhu gaizi asiri ngochani kuti wasvika yakandibata-bata akanga achibata-bata vakadzi akadii zvinofamba sei? Naimai nyama kana uchiti hanzi kwira kaumbotipawo muono wako kwira umbotipawo muono wako muningi wangu ari kuti ndinokugwirai mazititika ukaona pandiri kubvuraudza maziti usaende pfuura wakanyarira kuti don't give them relevance siya vaundure siya vaundure ikuti tisingambozvioni usaenda kuno kudzwa idheki mazitituku halokola Hello, Sisimeli Morisi. tiri bhoko sei Mushe ya. Munoziva Sisimeli nyaya iri kungodzokera panyaya yekuti that's why we need new leaders. Zvinhu zviri kukonzerwa nekuoma kweupenyu muZimbabwe Sisimeli. Vanhu vakuenda kunoromba mabasa hakuna mukada kutarisa chero zviri kuita vana zvemutoriro inyaya yekuti mabasa hakuna. Yes. Vana vakuita yese vanhu vachazeza Sisimeli hapasisina chichatyisa muZimbabwe nekuda kwekuti nhamo yanyanyisa kutambura kwanyanya. Ndarwadziwa nenyaya yevana. Ndarwadziwa Sisimeli zvekuti uri kuti hanzi zvo vana vanogona kuveka saka vakasunga maoko vega here ko vakarovana here kumusana kwakarohwa nani havana kumbozviisa vega vana because vana vakarohwa nani ende hazvishamisi guys musati vana vakanopitigwa zvinhu ichi kumwe kunhu kwakakandwa mumbuti usiku vanhu vavaiti ndozvakatoitika vakavharirwa ndobva vaendwa navo kwavakanoitwa zvavakanoitwa ndokuzodzoka kuzokandwa but handazi pari kunzi pane gadziri panopaka mota dzacho sagadhi haana kuona ndozvinonetsa Sisimeli. Inini nyaya yangu inongodzoka pakuti muZimbabwe we need new leaders ndozvitongoripo kuti zvipera hazvisi kuzopera izvo endi zvicharamba zvichienderera wesi nekutoti kana zvangoitika kudai papa zvinongopera zvorova 2-3 days vanhu vanochema wenyarara voenda mudzimba dzavo zvatopera mangwana futi papa gore rinosati rapera muchanzwa futi imwe nyaya orai Sisimeli zvakaoma regai ndidone hangu orit dear 3 kids guys kune vari kuti nareti vana kune vana oretsiga chimbodana vane vari kuuyawo nemuono wavo halokola yes kola zvinovhadha zvaikuita izvozvo authengi gadi anofanirwa anga pane mapurisa anodzisa anogona kuchitaura gadi one kana vana ava vakaurayiwa samwe vakazouya vakaiswa mubhutu atikata gadi makudzoka gwiri makunyikeka kuno kuafrica kuafrica aiwa rese fonai newhatsapp vari kufana nedirect call saka ndiri kuita noise kudai so vari kufana nedirect call mbudzi tabhabhalazana time to 8 iri kuramba lainabuda udzoki iri kuramba kukwidzai nozvichikuitira foni yako kuti tabhabhalaza there are social problems but we need to address them so that tizvinzwi kweona ilolo
so that the government inzwewo. Hanzi gadhi andinotanga na6 manheru masikati panenge pasina magadhi. Saka masikati panenge pasina magadhi. Kuingoti edinwa. Aichokwadza izvi. Zvakaoma izvi. Kambotira kuedha tapambara setoramba kupinda. Dai foni yangu ati foni yako anini. Kutira bata mwari kukwira wani. Unomaziva vanhu vaya. Hello Tateni. Oh, hello. Hi, Sismela. Moderate. Hai tamushika kanjani? I'm fine, thank you. National Johnny, pa comment yangu yeka. I was trying to say kuti Johnny, yes, we can talk about complain about police. I understand your point. Kuti munhu anenge akaita whatever oath kuti or protect the country, but we also have to look at the root cause. Kuti there's not basa racho. Maybe anga sina kana option. Kuti what else can they do with their lives? The root cause is people don't have the jobs. They've got families to feed. So maybe that's where they go. I don't know if I'm making Hakusipo kuseva nyika yako. ndiri ngenchiti zvoni kuti pamwe kutopinda muchipurisa kwacho pekuti hatorina kana choice. It's not out of passion yekuti I'm saving the country, but kutongotsvaga kuti at least ndakaonawo mari kubva uku because there's nothing else to do in the country. So the root cause of the issue panapa is the state of zvakaita nyika yacho kuti hakuna mabasa. Now I am a consequences ekuti people are doing whatever they're doing to try and survive, which is not good. I'm not saying it's good, it's bad, it's very bad. But I think it's also worth it because to have to noise against the state of the country. That was my point. I may not see. All right, no too kunzwa. It's okay. Rega vambo vari pafoni vambotaura. Hello mbuya Tino. Yes, right. Yes, Ndachida kuti izvoka. Ndiyamudai mbuya Tino. Ndachida kuti izvoka. Zvimwe zvinhu zviri kukonzera vanhu vari marudzi akauya. Vari munyika vakawanda futi. Vanobata mishonga. Varudzi vanobata mishonga vakaita sekunana Nigeria uko kuona Ghana uko. Vamwe vanhu ndo vanokonzeresa kuti zvakadaro zvemazvimarituals zvaakuitwa vanhu vamusina kuti zvakadaro. Yes. Marudzi awanda munyika medu. That's sure. Marudzi awanda kurekinosema. Tandisina. Saka anyway. No contribution yangu system. All right, thank you very much maita basa. Sismeli. Hello Kola. Murise pane pandanzwa papa chinzi anti gadhi anotanga na6 gadhi anogona kuisirwa kutomwairwa mushonga kuti arare zvekuti even vanhu vari panzvimbo ipapo pashaye kana anomuka kana 1 vanoita basa ravo rese vopedza. Then pane yandakanzwa kuZim Confessions uku yana kubhala Sismeli amenokana makainzwa ndakatoinzwawo nezuro. Pane paZim Confessions hama yaJini ichitoti ana Jini vakange vakaromba saka hanzi iye kumhuri kwavo kwakwanzwa nekufiwa zvekufiwa zviya kusvikira havazotanga kufamba kuenda kumapostori ndobva vanovabata ndobva vaitwa go back to sender ndosaka vakazotanga kupenga zvavava vari kuita vachigara musango achitoti hazvisinoma zvavari kuita takaita go back to sender. Saka vanhu vari kubata munyika umu vanhu vari kubata munhu iyeye hamene pana tombondifonera inu ihama yacho yake yacho handisitoinzwisisa asi atombofonera achitaura something similar to zvauri kutaura izvozvo. Ndakainzwa kuZim Confessions achitokonfesa kuti takaita go back to sender because hama dzanga dzapera zvinhu zvisina kutombomira mushe
then yo Baba shongwa ni kusaidikawo mabhazi, anzangwa ni mabusiness, vangwa ni mabhazi eri mabusiness amene. exactly hanzi saka hapana angachimbosimudza musoro kusvikira amai vake ndo vakazoti ngatifambewo side kwedu semhuri tingapere ndobva vanobata ivavava ndobva vaita go back to sender. Go back to sender ndo yakangotangisa kuti vanhu vatange kuita zvavari kuita izvi. Saka zvakaoma vedu endarwadziwa shuwa. Makoments vanhu kana vachikomenta ngavakomente vaine muono kumberi kuti shuwa mwana ane 3 years vana vaya vadiki vekunzi vanganzi vakapinda mubhuti vakavhura bhuti vakapinda vakazvivharira vana vaya vakasungwa maoko vakarohwa vakabayiwa zvisina kumira mushe saka zvakaoma sisineli zvakaoma hapakaipa right pane umwe rekwela ari papa hapana vari kuda kufona itinzve zvakaoma hazvo kutaura chokwadi zvakaoma hanzi koimba yekutsva makuzvionawo se imba ipi pasure ndeipi yakatsva ndeipi imba yakatsva guys vanhu vari kuuk musafane direct fonai newhatsapp. Hello Kola. Hello Sister Mary, maswera sei? Ndaswera sei? Ndaswera ndakupoa mufungwa dzangu. Ini chekutanga ndifunga hangu kuti vana vaye vanonzi vakavhura bhuti vakazviisa vege vana vaye vadiki. Munozwa kuti mwana ane 5 years kana 7 years anogona kuvhura bhuti. Iwe mukati mukuru chaiwo kuti unogona kunetsa kuvhura. Chekutanga vana vaye tinongoti vakaurayiwa asi inini kufunga kwangu munhu akauraya vana vaye munhu wepadhuze. Munhu wepadhuze? Zvokuti dai vatokasa kuita sechi kutosecha door by door akaimboshaikwa ropa kana wema any evidence. Then pechi2 pane mumwe socialite azaita skit achita ungada kukidnapa vana ini hazvinombondibuzira zvakanaka ndaona kunge zvinhu zvisina uni kukereka inongoti neakaita skit achikidnapa mwana ndinoatere nomwe kuchema ingada skit yakadaro pamwe anga asina kuzviona pamwe ana kuona kuti kune nyaya yakadai anogona ngasina kuzviona but pane pamwe pokuti the difference between kuita content pari kunzi nemunhu angatanzi mukuita content nevana pane kuanalyza nyaya vanhu vachipa pfungwa dzavo munozwa kuti mukutaura mukuanalyza kwamunoita munogona kuti kuda chokwadi chemunhu akauraya mukamatona but social media ine power plus noise yekuno inopusha zeta rapi munofunga zvinhu zvakachinja mangwana kuzakuzika kuti mwana anotogwa mangwana ndiwani pamwe ndiwo munin'ina wako ende vanhu vanokoza kaita vanhu vakuti chengetedzai vana vafanai makakurira kugeta vasiyani pane paungamurwarira mumba mwana akataazvigoni mwana chaichai ungamusungira mumba akugara mumba agotamba mumba zvingaita hazviiti saka pakaipa simai hapakaipa anyway thank you very much Kola amen hapakaipa guys muri kungozvinzwirawo guys nyaika ameno guys but nyaya iri kurwadza ikutaura chokwadi mbudzi tirapapela ziri kunetsa kukwidza foni yako nyaya iri kurwadza ndo chokwadi iri kurwadza nyaya iyi ndo chokwadi vazokwira finally ndeipi hallo hello sisimeri muribo guys tirapapela zviri sei tiribo nyaya iri kurwadza iri kusiririsa ndangachida kungoti pamamushaura zveurombo kune nyaya iri kuenda mberi kuyoutube yavakanzi Father Juma yatova kupart 7 kuromba kwakashata veduwe ukanzwa zvavanotaura kane zvavakaita kuti vakaenda kutora mushonga kuMalawi vakanzi vanofanira kunorara nemukadzi wavo paguva ramai vavo izvozvo zvese vakatozviita ende zvinezvi akazoita kuti izvi zvibude pachena hanzi vanga vatora mukadzi wechitu here saka mukadzi wechitu hamunoti akangofamba kumapostori mubvanzi nemwe mukadzi wakaendera enda unotora murume wako wauinaye pane zviripo ivo vanototaura kuti hanzi ndakatoenda kumapostori kwacho tikanoramba but zviri kuitika kunze uku even mari dzimwe dzatinotambira kana kune vamwe vane mari ka haunodzidza zvakawanda because izvo zvese zvakuitika munyika medu zvinosiririsa medu kutotyisa zvobva kutyisa
ende nyaya yekuti vanhu vane mari, that's why uya muSouth Africa chinganga ichi chakambotaura kuti kana paine munhu asingazeze kuita nokuti ada mari kana kuuraya vanouya kwatiri maslay queens. It's true. Because anenge achingoda mari chete anosarudza kunoita zvinhu zviri weird. But the story yevana ava inongodzisa senge westpart pavhurwa bhuti paenda ngoti mubereki wacho achiona munhu avhura bhuti asvika kujamba. Ndaona community chema, community ndaona That was chema. the worst. That was the worst. But kuti mubereki akanyatsotarisa zvese zvakanyatsofunga kuti Mwari chii ndekupi kwatiri kuenda, unouraya mwana ane 1 year something. Amen. Asi naini azvura bhuti ndiani kuti aone kuti mune vana. Ndo zvandambofunga izvozvo kuti ndamboti munhu ataura kuti ngatiende apa uratanga wacho kana pakambotariswa nezuro iye anofanira kubvunza mubvunzo because pakambotariswa panapa auya nepfungwa idzodzo ndiani. Ataura kuti ngativhurei munhu kiri ndiani. Amen. Kana angoenda wacho atanga unorivhura, who is that? Pane nyaya ngoti nyaya dzemuZimbabwe isatichaziva pakadaiwo apa inotichatomborova because nyaya dzingani dzatatopinza muhistory yekuurayiwa kwevanhu vanongorova hazvibude uchati chii chiri kumboitika. The video is all over. Laina enda kwatetulda kuvideo iriko. Enda kwatetulda video iriko chokaenda kuZimba live video iriko. Eburitsa vakawanda but anzi mukadzi anzwa wema. Okay. Mukadzi anzwa wema. Sure. Zvakaoma. Zvimota izvo zvataurwa nevanhu kuti zvimota zvemudhuze izvi zvakufanira kumbobviswa. Indingoti dai mapurisa edu kubva panyaya yekutanga kana dai tati nesecurity yakasimba. Bhozi nyaya zvakaitikira mudhuze pamwe vanonga vatori padhuze pazvikaitikira. Saka dai vaimbopinda kana zvaitwa kudhara izvozvo tomboti muchiarea imomo. Because hapana zvinoitika nemunhu wokura azovadzosa padhuze. I think vana vanga vari muarea. Vana vanga vari muarea vaya vana vakauraigwa muarea vanhu vakauraigwa samuel vakadzoswa paarea because dai vakauraigwa muarea ipo payaka pane munhu aifanwa kuona something. Pane munhu aifanwa kuona something. I think vana vakatorwa vakanuyiwa vakatorwa kana nemaswitoro or something vakanoitirwa zvakaitirwa kunzoko vakauya vakaiswa munhu kiri mubhutu. Saka ndichiti munhu wepadhuze ndisati nditi munhu wepadhuze because munhu wepadhuze ndiye anotoziva kuti nguva dzinodzi vanhu vanenge vanyarara kuti zii hani mwana. Saka ndikabuda ndakadai vanhu vese vanenge vavata munhu wepadhuze hasi munhu wekure. Kune mujibha angangouyi otora vana kana tonovaura odzoka navo anoziva sekuti movement dzevanhu muarea dzakaita sei. Munhu wepadhuze. Munhu wepadhuze. Ipapo zvese paavadzosa ndazvifunga kuti saka paafamba nevana ava akavadzosa because even vaita maprayers kwasiri padhuze nepamba pahere pane mota pese paya. Vakaita maprayers, that was yesterday. Hapana chavakanzwa vamwe vanhu kosi kuri kupisa kana dai vakaiswa. Ndosaka ndiri kuti vana ava vaiswa mumotikari. Vakaiswa mumotikari. Munhu wepadhuze sa hasi munhu ari kure kure. Munhu ari mudhuze chaimo chaimo. Mwari ngatibatsire redu. Mwana vanyaradze zvavo panga panzi ngatitei door search ndopasiwanikwa vana mubhutu. You see now, yakataurwa nezuro yakauti yataurwa nezuro handiti that was the last statement vakasotata nazi. You see now. Saka tochirega ubereka here vakozi vana vakuraiwa vakaberekwa vakazvarwa vakararama ndo vakuraya vana vevamwe. Zvakaoma Mwari avabatsire vedu. Tinoti izvo ubereka kusangana nezvinhu zvakadaro kana vanhu vangoromba kana mari dzacho. Unoita mari yacho unoidya sei yakadaro unongatongozvidza kuti ndiri evil. Anoudza nditori muroyi chai. Muroyi chai. Babankuru vati kudi hazina kuva speech yabankuru vati kudi bankuru. Bankuru vekwani vevapi vana vekuwana. Jesman buda udzoke hanzi babankuru muri kudi navo. Vataura kuti kudi speech yavo bankuru. Tene mazana nezvinokuitika everybody is a suspect guys until cleared by the police.
Everybody is a suspect. Not that chema name pachida ndakashita. Look at makore vankurongo singa besero bokusecha. Kutoka tatwe bachira tapewa ndo vanai. Maiwezi Eh. maiwezi vaizhamba zvokuti Kwete maiwezi chete. Vakuru vacho vaibetsera makuta search party. Vachidziva kune mwana. Anokona. Alright, sis Mary, Hello, let's Sister Mary. Yes, kona muri sei waraisidziya. Mushe muri right here. Pana yapamukuru hamuna kwaonere bamukuru vacho vachitaura masikati. Hanzi. Bamukuru vati vakafonerwa vachitodhiraivha kuenda kuChipinge. Hani ndakaifonerwa kumanheru ndichitoenda kuChipinge. Kunzi vana vashayikwa ndikati tsvagai vana ndiri kudzoka manje. Ini ndakabva ndadhiraivha ndikaenda kuChipinge ndikandosiya zvandaida kusiya mandadhiraivha mandadzoka. Ndibva ndasvika zvinzi vana nanhasi havasati vawanikwa. Ndakadzoka makuseni. Ndibva ndasvika zvinzi vana havasati vawanikwa. Hanzi babamukuru vevana ava. Saka bamukuru mukuti vakaenda nevana kuChipinge vakadzoka navo. Kungofungirawo. Amen. You never know when you're zakadai. You never know. Ndaiona hangu masikati, ndaiona masikati. Onai pakaurayiwa mukadzi uyo kwamutare musikana kwamutare yechiita kunaka vaya. Vanhu chakatomhanya kure chipinizve yakaibhoisinga ndakayamuraya. Kwatapiwa makore handi ndizvo zvavanhu vainotsvaga kumwe asi akanga aurayiwa nemunhu wepadhuze dhuze. Yes. Hello, Paula. Hello, Sis Mary. Yes, kuri sei? Kuri right, tiri born. Hey, chii chakadaro shuwa nkosi yami. Zvakaoma Paula. But for now, as Zimbo, let's pray, guys. Let's pray for those parents. That's all we want. We have to do now. Talking to kill those parents. Let's just pray and ask God to help us. Talking now, we talk because we want to understand the police what their role is in the society. Because kana munhu achizotsvagwa necommunity ivo varipo vasina chavari kuita totishmi vadonha chikanga chinetsa ari kwere mwada kufona guys nyaya yandidzamira ndizvigwizire ndiva tangu ari kwere mwada kufona guys but ngatifollowe nyaya yedu zoti vari kuti kudi plus ngatirambe tichingotaura guys nezvenyaya iyoyi ngatirambe tichingotaura police must come out and say tinoda kuzotoda kuti chii masniffer dogs aripo vadi kumanya ipapo nemasniffer dogs mudzimba one by one vachipinda iko zvino izvi panenge padisturbiwa paita mamovements akawanda paita vanhu vakawanda vaya kuzokera patodisturba evidence yakawanda hazvichashandi but masniffing dogs anga aripo aikwanisa kuuya same time akapa lead. Zvino zvakaoma. Okay, ndamufuna rukutsai kufona. Sis Mary. Kola muri sei? Muri sei? Ndiri right now. Ndachida kucontribute panyaya yamuri kutaura imwana. Inini kana ndanzwa mushe paitaura mai vemwana uyu nezuro vari kuti vakatsvaga mwana wavo asikobuda mumba asina 5 minutes nekuti mudiki anga abuda asina juice. Saka vachingobuda vakabvunza mukomana patakishipu kuti vana vanga vachitambira pasi pemuti vaendepi. Uyu akati vanga vatoma manje but chakandishamisa ndechekuti pavanhu vese vanga vari around hapana angaona vana ivavo iye ndiye akapedzera kuona vanhu. Saka vari kuti ndakangomhanya ndikanopfuura nekukaa pake ndikanotarisa kuti asi vafamba vakaenda ikoko ndikadzoka. Vakazoenda mapurisa vambotarisa pese padhuze but zera revana ava vasiwo kuti vanga vamhanya vakaenda kure especially mai vazoona vachangobuda. Saka inini mukomana wekutakishopa handisi kumuchenesa. And also mapurisa handisi kuziva kuti kana vachitaura kuti dzokai after 48 hours vana ne3 years vanenge vachitara kuita sei. Because they are teenager unoti atizira ari kumukomana or something. Mwana ane 1 year unorara sei wozodzokera after 48 hours. It doesn't make sense. Hazvimake sense. This is really heartbreaking. Kuti vazonouya vanhu vanga vadzokera vakutonoprotesta kuprotesta kuti mapurisa atsvage vana. Our system is failing us. I'm really disappointed. Because these 48 hours hadzimake sense. Vanhu vakuru tinonzwisisa baba vadhakwa vaenda kugirlfriend mwana teenager atizira
a 1 year old ko 3 year old wamunoti 48 hours anenge agori pai uchirara sei semubereki. It's really bad. Nyika yedu Mwari ngavatwandire nyasha. We'll pray, but pane patinofanira kuitawo sevanhu. This is so wrong. Mubereki I think mai vemwana uya vakatarisa bhuti remotikari vanga vachingohopa kuti inofunga ndiri kurota kana kuti inhema. Reaction yemunhu yese bhuti ravhurwa yanga iri yekuti saka ichokwadi. All this time we were like nofunga pane mistake or something. Vana vazvivharira. Ko maoko asungwa sei kana vakazvivharira rega. Kusana kurowa musana marowa sei. Marowa nani? Imagine. Pane mwana murikuti makona mai vati vainanzwa smell. But panga vachitogwa vana pane munhu ativana pane uyo pane mwana yabuda ropa. Hamuna mazvizwawo here. Pane vanhu vakatoti uyo ari kubuda ropa. Anga akasungwa maoko ndiyatanga kubudiswa ndamona. Ropa handina kuriona but anga akasungwa maoko ndamona. Hazvisi kumeka sense kuti vanhu vanganzi vazvivharira. Vese bhuti racho ranongozomirira kuvhara vanhu vese 3 vapinda. Handinzwisisa hawo. Mama answers pamwe achauya nemapurisa but zvichabatsirei vana vafa pavangadei vakaacta pavakangoudzwa kunzi vana vari kusheka vakatsvaga vakaita door to door mwana anga arimo pamwe anga akavharirwa mutakshop una neighbor or something because vana havaimbomhanya vanga vasingatizemo. Zvakaoma. Yes, the most 48 hours ndinodziri crucial ndodzinodzokai after 48 hours. Officially dzinenge dzine evidence ndodzi crucial idzodzo ndopati pautobatwa nedzipapo mapurisa obati dzokai after 48 hours. Imi mapurisa imini mutemo uyu we48 hours must be abolished kuvana. Must be abolished kuvana. Kumwana achimbodzashekwa ipapo mapurisa must take action ipapo. Especially by the 3. Imagine. No man, this is wrong. All right, Sis Magic, thank you. Hey, Chikola, thank you very much. That was when guys, the kind thing down, guys. Yeah, the kind thing down, the kind of that, kind of guess into that. Todiko, guys, tunyera petition. Choice of Zimbabwe. Tunyera petition, the panya mtemo ma 48 hours. Tosa na situ tumira kusimkuni, kikiri kumapurisa kumkuru mapurisa ku Zimbabwe. Todi totanga repetition guys yekuti tise ku Zimbabwe ku police. Mwana akapinda achitamba zvinorwikwa handiwana ko 3 ko kurohwa ko kusungwa maoko. Hatisi kuramba anokwanisa kutamba hide and seek vakazofane ko kusungwa wamuona achibude sekutaudzwa wamuona achibudiswa akasungwa maoko kudai. Ende vana vakazozwa lepi chinhu zvokusunga maoko zvimatai wati zviya vakazwa lepi. Hello Kola. Hi, Sis Melly. Yes Kola Mrise. This time we've been let down by the system. Yeah. I believe in every rule there's an exception. Yes. Yes. This is one of those exceptions that the police should have used. 48 hours doesn't apply panevana. Yes. So, and pavavanikirwa meaning kuti vanga vari muvicinity vanava vanga vari padhuze. Yes. So they were just supposed to act ndochokwadi. These are those cases ekuti even police spokesperson has to address the nation. Kuti vari kuitei police. Yes, they have to be answerable. Someone at that police station must be answerable, from the officer in charge to whoever was. Okay, to tangira pane munhu akareceive a report. Yes. Going up maranks avo kusvika kuna officer in charge. Yes, because unoona Kola chondirwadza chekuti they go after matrix vana. Every time they go after matrix votaka kuti hey mapepa hey what, but he's actually doing a good job in Zimbabwe than police. That is very true. true. Actually working better than the police in Zimbabwe. That is very true. Ivo manje vanobva vaona kunge vari kukanganiswa basa ravo. Yeah, they're just supposed to incorporate vanhu vakadaro musystem kuti zvinhu zvifambe. It's simple as that. But apa the police has to answer. Ndochokwadi. They have to answer, and they just have to
They just have to be seen to be doing something. They have to answer us as a nation. They have to answer us. I know my issues ekuthi even at times the first lady must also chip in. The police has to answer Kola, us. I was thinking kuti isusu kuno ukako, if we can have such a petition, then we hand it over kuna mai Mnangagwa. That makes sense. Mm. We That have our makes petition, sense. we take it to mai Mnangagwa straight kuna mama ikoko kuti tionere iwo andisi kuziva kana dai kuchinzi problem ndekuti vanozviti havo avatauri nevanhu kana kuti kudini but vanhu chaivo chaita chokwadi hakuna muna technology is now ruling handimaona ndiri nimaza I would come one day kungoti addressa zvichemo zvenyu vada kuaddressa chimbondiudzai then we'll be able to address zvichemo zvedu kwavari but havauye muvanhu until you see where the problem is. Yes, So even tonyora hedu petition tosenda kwavanhu. yes, that will help. 1, 2. Pano that petition tofanira kuita CC vanhu vese. Dai tikakwanisa kuwana kuti munhu akarisiva ripoti ndiani. Tofanira kumuita CC munhu iyeye, that police officer specifically, toita CC officer in charge westation iyoyo, toita CC hierarchy yavo yepolice ichikwira kusvika kuna commissioner general. Asi musi unosiwa petition, if it's possible kuti vakadzi tombonogara papolice station ipapo, kungogara takangonyarara petition ichisiwa. This is izvi hazvisi kuita izvi. Nyaya dzevana dzawandisa and the police seem to be doing nothing. Dei vanhu vanongasina kusungwa paoko, dei vangasina kurohwa, taigona kuti pamwe kuda vakazvora tiori kumhanya kuti pamwe kuda vakapinda nemistake vakavhara nemistake toti kuda kokusungwa maoko kokubva vakasungana sei vari mubhusi mo Hazviiti vakaona kuti havakwanisi kusungana. vataikebhusa aya vakamuona kupi Vakamaona kupi? ende kokurovana kurohwa musaka vakarohwa nani ko maziso vakatoburana sei Mababies iwawo. Eh, Ndononge maritual murders ari kuwanda munomu. Ari kuwandisa and hapana chiri kuitwa. Not only futi yakaita futi mamwe maritual murders, hapana futi chakaitwa. mhm, Now we have incidents yevana ava. Hapana. I just hope it doesn't become a cold case or a dead case. I hope so. mhm. Zvokuti vanongoti atashaya. We need a petition guys. We need a petition. Vanogona kutanga kuita mapetition ndivanani guys ativhurirawo petition tinyore. Inangwa handa problem yekuda yekunosvitsa kuti mukati chuma chida munosvitsa ndosvitsa ndotsvaka kuti tosvitsa ikoko tinototi anoda kutaura nemi tosvitsa but ndiani anokwanisa kutanga kunyora petition guys anokwanisa kutanga kunyora petition ndiani atisimudzirirawo petition tosaina otipa tosaina vanhu isi toshaina toendesa ikoko anokwanisawo kutisimudzira petition ndiani. Thank you, Sis Melly. Thank you very much Kona. Thank you my sister. Hapana here anokwanisa guys kuti tivhurira petition. Zvakaoma. Nyaya dzivana sisi medu dzinotorwadza. Muri kuziva kuti mazuva akapfuurayo kwakashayikwa futi mumwe mwana anonzi Junior aive netenisi wokuvhisa. Nanhasi kana chakataurwa pano. Sorry Kola. Chatina tichangirewo podcast no mai Mnangagwa tinoisa po because ndimai venyika whether she does not work for the government or she works for the government but ndivo first lady ndivo mai venyika so tinoisa kwavari ivo andika ivo chiita kumurume wavo ende ivo hazvina kuti charity yavanoita havakwanisi kumirira kodzero dzevakadzi kana kumirira vana vanopindira pese andiwana saka the right channel cheche is to go kuna mai Mnangagwa. That is the right channel kuna mai Mnangagwa because you can't go to the police mutemo wakaiswa neparliament kunzi imi munoticha munhu after 48 hours ndozvatiri kuda kuti mutemo iwoyo haushandi pavana mutemo iwoyo ndo watiri kuda kuti haushandi pavana do it tatenda kuti petisaine mutemo iwoyo haushandi pavana kutaura chokwadi ngaushanda pavana mupolisi unokuudza kuti ndo mutemo wakagadzirwa negovernment iyoyo saka tiri kuti tsamba ngaiende kuna madha tsamba kuna mai enderai mberi Kona. Mama nzwa here yena yana misoro yekuvhinisa. Mama muchitaura taura henyu. Alright.
pane mukomana wekuvhenice mine uko ainzi Junior ane 10 years akashayikwa kuti gore rimwe nanhasi kana kutoonekwa kuti nebhonzo rake riripi tun'anga tokamboya he tiri kubva tazomutora pa hechi but waniona kuti manyepo mwana atoshayikwa zvachose ndarwadziwa nefirst mwana aburitswa uye nechanga akasungirwa unochishaya changa asungirwa munoziva kuti dai ngachimudze vanhu vakuruka unoti apa mweya akanga achirwisa wabata banga bhoti timusunge maoko uye chaso aiwa mutemo ngaushande kana iri justice yachoka aiwa apa ngaishande kutaura chokwadi ngaishande zvayo ngaishande vanhu vanyanya kana huri uromugaka aiwa hwanyanya plus ini ndiri kutombofungidza kubviswa kwakaitwawo mutemo wekuti uraya kungotongerwa life in jail achaurayiwa saka ndifunga zvaaisi because kudhara kwese kusei zvinhu izvi zvanga zvisikwe amen apa zvanyanya vana naipe saka vana vacho vochengeterwa kupi kugeti ungamuudza ungamuudza senda mutamani mwana pane dzidzo kugeto ungamuudza izvozvo unogona kungoti kana kuti ndikude ndiite piya mwana ndio panongerwa vanotorwa achitiwa exactly saka chokwadi pese here uende nemwana kugara ukamusungirira mwana kunge chinonzi chirema kana icho chirema chakazocheya wani kuti chisununguka aiwa petition isai vanhu vasai aiwa petition imboisai vanhu vasai ini ndarwadziwa handimbodi kunyepa panike testi ndarwadziwa handiri kunyepa ndarwadziwa ini changa asungirwa checho ndachishaya zvichinzi munhu mukuru ameno mwari ameno dai mwari imboratidzaiwo apa aiwa zvanyanya saka regai utatenda avhure petition nhasi mangwana tichifamba naye tichitosaina munhu wese tosaina then you see how to kuitora kuisa parliament ikoko kana kuinza kunamata isai zvisainwe zviende mberi ikoko tozonzwa kuti what we did. Yes, thank you very much caller. Let's do something guys for change. Let's do this petition. Yes. Thank you very much caller. Yes, I like the passion in a call. Caller bakwira hello. Hey Sisimeli masquerere. Ndaswera ngoswera sei? Taswera yo Sisimeli nyaya iri kurwadza iyi. Yeah. You hambe tiite sei kuvana mai yo ndaona kamwana kangu kani 2 years moyo wangu wabvoenda kure. Chinoitika unozati chi? Izvozvo ndaitina kuti ngatibatei chitatambira chitidawo toti aibhisikirita otiudza totobhadhara isusuka anonzi government uri kuti undermine saka hamboiti inini hangu Sisimeli nachifunga kuti zvoni vanhu like titege mama vedu ava mama general she seems to be someone ari here for the match mai munanga akwa muri kurasika panhu one guys muri kurasika panhu pamwe chete izvo zvokuti muri kuona makomenti ati kunyora zvokuti handei kuna mama mini baloi antika vainandakamada izvo zvono zvinobvara mama mini vabaloi kuti zvisatogwa because remember vanenge vachiona hani mwana zvakuita kunge kusocial media tiri kubypasa tiri kumhanya uku hani mwana tisiya ivo remember ndivo vari pamusoro ndivo vanotonga vanongosikotora saka iwakuona kuti ini havandioni ichiita tioni inopeka noti handinoti muri kuzvionawo sei aiwa alright it's a point yamurutaura it's a good point because last time mama vakapindira futi zvepane imwe nyaya vakapindira imwana mini akapindira futi pane nyaya atina kuzvanotirapira sei but akatombopindira akataura hani muna ende mini munhu anotamba nesuku kusocial media mukadzi wavice president not president saka do you think kuti zvinenge zvichizonakvafadza here kuti tese tichangomhanya kuna masimai varipo zvizoiti saka okay mutakungosira kwamo then you can do we are there to support because tese tiranamai tese tiri kurwadziwa zvakaoma thank you very much caller waitako thank you very much caller mwapinda hello hi Sisimeli yes caller how are you
murisei inini haithingi nyaya iyi kai mapurisa akarisivha nyaya iyi kai ndavangogara vaendavo kujeri because ndatarisa tumazera twevana twezveka no mapurisa akarisivha nyaya iyi kai ndaendawo kujeri ndaendawo kujeri because havana zvavari kubetsera. They could have gone on a stage achitsvaga tuvana kuti udiki vedu wetu diki mai vacho mai vevana ivavo ndovandotozogochema hangu kuti vachararama how no aiwa petisheni ndaiitwe ende totongoita petisheni yekutoti iwo mapurisa acho akarisivha nyaya ndaende kujeri vakasateka action kuti vana ava vatsvagwe paine nguva. Ndizvozvo. Ndasara Nkola sei. Thank you very much Kola. Muchiri palaini. Ndiri kubva izvozvo kuFacebook ndiri kuona paZimbo page papostwa vhidhiyo remurume akapfeka zveblue hanzi anyepa kuti ndatumwa nepolisi ndiye atanga kuvhura bhuti. Akubvunzwa uri polisi unoshanda kupi tione mapepa haana mapepa ari kuburitsa akutohwanda mumota. Mati zviri kupi miratide zviri paZimbo live page yapostwa izvozvo akapfeka zveblue. Alright. Avhura bhuti akunzi avhura bhuti. Then ndobva abvunzwa kuti uri kuvhura bhuti uri mupurisa here kana kuti pane zvaiwatumwa nemapurisa. Hanzi vanyepa kuti ndafonderwa nemapurisa nadzidivhure vanzi tione mapepa ekupruvha zvese haana chaina chakutoda kumhanya unogara mumota. Mota yani? Amenoti mota yani mamune mukadzi ari kuti mirai kunokwadza munhu musamurove mirai. Akavhurwa nevanhu. Alright, rekatindepo. Alright, thanks very much Kola. Rekaitindepo guys, rekaitimhanyepo. Rekaitimhanyepo tuone. Zimbo live. Ndandinyora zvichukari zvamutaura. Kufona kambomira
ndinani mother guys yacho syndicate chaiyo yacho syndicate chaiyo guys is now syndicate muri kuzvionera guys muri kuzviona isoko anozouya mapurisa atora mwana aenda otokochevera bhutu guys tinenge chida kuzama kuti angachidei bhutu angachitei mubhutu ava mai ava uya naye vari mubhutu vari kuti musakutira vari kutizira mumota umu mai ava vacho haungapindi mota yemunhu usingazivika atotoda kudzokera kumota hangu ine kumota yemunhu wanoziva handimaona guys something is not right here. Something is not right here. Vamai vamboti community workshop I'm starting to think kuti maybe community workshop here you naye Esli wanyora kuti kudi Esli wanyora kuti chi naye Esli wanyora kuti kudi gandipinde zvawanyora naye Esli wanyora kuti kudi zvakaoma vakutomanya unotsipika ngozi guys tipa mariro wangu zvinoda kuti tiningirire tipa mariro isu iwo ndopaona kuchinyorera komenti naesi esi zvakaoma foni inonyora mashiripiti sometimes guys tarachokwadi kana tonyora chiziva amen tipa mariro esi paunoya nekomenti zvakakuomera uye bodo aya guys rakagumbuka ratozoseka guys rakagumbuka ratozoseka ndozviri mumusana mako ese ndozvaungochifunga ndozvawanyora ndozvawanyora akashoma kuverenga magi inonge uchitonyora komeni uchitomhanya uzozviona kuti yanyora foni yanyora zvisiri izvo watoposta pamwe pacho andowana usi kutombozviona saka zvinoitika foni inonyora guys foni inonyora foni right yes kola
mazvionero kuti murume akapfeka zveblue abata bhuta akapfeka maglovhosi. Eya maglovhosi kuda kuita ungada kuwaipa mumota maasvikopinda mazvionero kuti mukadzi anga akagara kumashure iye asvikopinda kumashure but kumberi mumota mese mamusinga munhu anga arimo anga ariko kumberi. Then ndobva mukadzi zvikanzi saka muri pamwe chete zvikane mukadzi iye ndotadza kumirira hanzvadzi yangu here ndotadza kumirira hanzvadzi yangu mazvinzwa. Saka iye nenzadzi yake vanga vachitei ikoko ndozvekundidetsa hanzi mambo ndona ndichisvika kumota here mambo ndona ndichisvika kumota here nemukadzi iye mambo ndona ndichisvika kwaitika zvinhu izvozvo here anga akagarirei mumota. Alright, munhu ari kuti hanzvadzi yake wai adzoka achibva anopinda kumota kumashure kwavakagara chii chiri kuitika. Kwaiye vari kutsvagei ipapo. Exactly, ndo mafirst suspects ivava. Mukomana takshop ndiri kutomutyira hangu amen kusanenge asina kushandiswa nevanhu ivava. Vanhu vaviri ivava vakufanira kutotorwa ivava vaviri futi ivava. Ya vanofanira kutorwa. Chii ichochi chinenge gosi? Maglovhosi ndeyenyu kuitei uri forensic here? Uri forensic here? Zvakaitwa kwachapiwa makodi yatove syndicate. Uri forensic here ukuuya uzobata pacrime scene. Imagine. Imota yako here. Anga achida kuonei mubhutu. Maglovhosi kudii? Zvakaoma. Yese zviri sei hanzi guys forensic team kusvika papa. Ayo hold on chidururai. Manyama hatisi kuzviramba kuti inosvika. Tabvisa vanhu comment out kuti forensic inosvika antika but ari kungonzi tiprove kuti uri forensic. Hasi kuburitsa. Haana chaatoprova kuti mupurisa here ndinesi here atumwa here anzi tipe nhamba yaofisa in charge wauri kuti wataura navo vakupa permission. Haana tipe zvese ari ngoti ndasiya kubasa kadhi ndasiya kubasa mapepa ndasiya kubasa foni yacho haasi kuburitsa kuti aprove nhamba. Imi sinetu regai timire titsvage tikozonga pamwe kudai forensic regai tikozonga durai tikanataurako. Masese smele hai nhasi handisi kana kutombofara not even one. Ndikuda kuti nditaure ndidurura iko zvino. Number 1 is suspect. Mother avo vanga vachiti musandirovere mota yangu. Imi mashina mukaenda kufront muchiti musandirovere mota yangu. Number 2 iyeye nesi iyeye akuda kuzvidza nesi anosvika uya utanga akapfeka maglovhosi tinoziva kutoti munhu anenge achida kuwipa off mafingerprints ndiye akasvika akaisa vana mubhuti ndiye saka akupfeka magloves zvekuda kuvanza wazoti kwai mapepa angu ndasiya kuoffice. Ungasiya mapepa kuoffice panyaya dziri sensitive kudai kwazoti avo bodyguard madzi avo vanga vachidzivirira bamukuru avo vanga vakuvarwa nemambama. Number 3 vese vari 3 vavo vanoda kumbotogwa vobvunziwa. It's a syndicate. Hamushodi here imimi. Aiwa no. This time tokuita justice seke zvinoitwa kuSouth Africa sisimeli zvekutoti panyaya dzanatwetwe vanhu vakaita mamatch vanhu ngavamache kuinda kuWhite House kwaiiko kuState House vosvika vanomacha demonstrating because this has gone for far too long. Iko zvino tinochema namai vaprincess mwana maDNA haasati auya zvikunzi asi mwana wavo but vana vese avo vari kunzi vana vamwe vanhu ona maslay queen muoneiwo macelebrity edu ame muchiti kwai celebrity not even one post panyaya idzi asi kusvika vapiwa pressure ndopavanosvika voda kutaura kutoti hey justice for chi but ndo vanenge vachidla ndo mabeneficiaries mani kumata kwenyu mimi masocialites vasingamiri nechokwadi. You think you're better than everyone. Shure nemanga baba isismeli ndakutochaja. Alright, sorry. Kune vari kubvunza kuti ndekupende munouya neanalysis yenyu maenda paZimbo life page endai muone kuti maglovhosi ndei kumota kwaaenda mai vari mumota vari kuti mudzoke muchiudza kuti muono wenyu wakasiyana here nezvatiri kutaura panapa. Manyai mudzoke 1 muchidzoka muchitiudzawo. Hai chii ichocho? Zvakaoma. Anga achibatire chii? Whether polisi yabvapo kana kuti haisati yadi uri kudei pedzepo hauna bepa rauri kuprova.
ID sisimeli chero uchifamba ID yebasa rako unenge uinayo. But guys, kana nemiwo guys ngatimboisai musoro pamwe chete. Paita kesi panapa yekusheka kwevana. Nyaya iyi munoona kuti anokuvara vanhu vari kuvadzwa vanhu ava. Nyaya iyi sensitive. Hanimona, it's a very sensitive case yevana 3 vaurayiwa just like yandotubhugwa maziso. Then boom, mapurisa tarapedza basa. Akatenga magloves. Uye kuti ovhura bhutu remotikari. Vanhu vemunharaunda panichava kuziva. Hapana wakonsulta anotaura naye. Ndakudza kuti shi guys, ndakudza ngati fingerprints, magloves kuda kuvhara mafingerprints. Exactly. Angachida kuipa mafingerprints. Zvinhu zvacho zvokunosvika kudaisa panguva inoyi guys zvinhu rudziva body language endai munotarisa futi body language paari kubvunzwa kunzi who are you, who gave you the permission, endai munoona body language yake munhu abvepi munhu body language yake endai munoiona sisimeli muone kuti munhu uyu hai takutonzwa kudikitira nehasha haiko ai zvoitisa hasha izvi ai chii chakadaro izvozvo vanhu vari paground ngavameke sure that those people vanyasa vatreka kwavari kubva hanzvadzisiyana yataura kuti handina kumbosvika pasini ndandakagara mumota inini handina kumboenda ikokoko wakagarirei mumota hanzvadzi yako ichienda kunobata bhuti zvi zvama muchida kutaura kubackseat kwamanogara muri tu kufurandi kusina kana munhu ndoda kuvhunza guys ndoda kurangadzai muchikurangarira nyaya yevakadzi vekuba vana kupolokwane vavaya pane umwe wedo kubigwa mwana akatorova paya vakadzi vavainzi vaifamba vakapfeka uniform dzemainesi vachiti kune vanhu vane vana diki uyai nevana kuchipatara hande nevana kuchipatara kupi kupi tipe mwana wozotevera muri kuzviziva zvinoitika mainyama it's very late unotamba iwe nemweya vanhu vakanenge vakafa hausitombozoshanyisa kwai munhu akauraya abatwa within pasina na 24 hours crime scene pane munhu andaona sisimela anyora mucomment section kuti hanzi munhu anouya here ozocleana zvinhu zvake pane vanhu ndopaanozoita bhosi anonga achiziva kuti pane bvunga vanhu hamusi kupay attention only to find out kuti afunga kuti pamwe vanhu havasi kupay attention kuti ari kuvhura bhuti vanhu vese bva vamumonita munhu akanga achiba vana kupolokwane vakadzi vaipfeka manesi mainifomu emanesi vosvika voti tiri manesi ekuchipatara chepolokwane tikutora vana ava tikuenda navo kune zvaruka unobayiwa kudi kudi imozotevera vachitoba vana neinifomu yemanesi neinifomu yemanesi zvoti vanhu vaiti vamaona chipatara sato munhu angafamba kutofamba masikati machena vakadzi vekuzimbabwe mbavha dziya vakapfeka unifomu dzemanesi kana kutya kukwira kombi vakapfeka unifomu dzemanesi vasiri manesi kuinda kumadzimba kunoba vana vevanhu zvivindi zvacho muone zvinoenderohwa nemazimba aiwa vana vakaiswa zuro usiku vaya vana vakaiswa zuro usiku vaya vaenda zvaura wani vana vana vakaiswa zuro usiku mubhutu vaya vana vakaiswa zuro usiku mubhutu vana vaya inini ndiri kunzwa kunge ari kunzi auya mapurisa asati auya because ukadzokera vanenge vari kuti mapurisa asati asvika iwe uri kubatirei guys but anyway handei nepetition for zvema 24 hours 48 hours to hell with that munyaya dzevana handimona handei nepetition ikanyorwa mangwana guys toingoisenda pano munhu wese tongosaina takaenda then we figure out how kusvika kuna madhi vanoda kutsvagwa kuti vanogara kupi baba ivava muzoni vavhunduka pakanzi door to door waivabata vasiporisi isati yasvika vangaita kuti maglovos ndeyeye anga apfeka on behalf of chii forensic team here chii azombooneke patogwa vana mazombomuona here munhu ini anga handifungi tikadzokera nokutarisa mavhidhiyo ese handifungi kuti vanga vachiripo vanhu ivavavo handifungi avhura asati asvika kwidzai ari kuti hanzi uyo hanzi tepina tembo asvika mapurisa asati asvika ndobva abata mabhuti mapurisa asati asvika handi muri kunzwa hanzi neighbor ndiye suspect apa nezuro aitobatsira ndambozvitaura ropafadza ndikati monti inenge ichitobatsira iri mukati munhu yanga aripo panga pasi pane mapurisa achitoona
Ndachitaura pano. Inyaya kai. ada kutsvagwa kuti ndewekupi ada kutsvagwa ndewekupi anga achibatirei kureva kuti varume vakuru vese vanetsana naye vese vashaya zvivindi zvekubata bhuti kuti vavhure before polisi iye ndiye aona akakodzera netugurovhosi twake. Yeah. Zvakaoma. vari kubvunza mavhidhiyo riripi riri pazimbo live page ndopariri ndemunouya neanalysis dzenyu mutiudze pamwe tisire mese ringomhanya pamwe musoro ndowakutenderera nokuona zvinhu izvi. Aiwa ndomsimiso I think vanhu vange vazikama hati vabatwa paya. Hanzi wati iri kuita WhatsApp calling yangu Kenneth. Iri kuita. Ndinotona turi number phone. Ndiyo number iri kufona ne +1. Kenneth unorwei. Kufona nakwenda kwenda zvanisiri kuitwa. Izvo. Hai. Kana kuzvinzwa. Munhu ati uri kudzwa kune pedo. Hello? Hello, Kona, sorry, I'm telling your call. Nothing I use. Hi. Hello. Hi, Sis Mary. How are you? I'm good, Kona. How are you? I'm doing well. Ndambozama kufona akabisa passport apa nakumira zvakanaka. Ndikubva kuona video yevanhu ava who were the person angaita akunoita, akapfeka gloves. Like the first thing that we have to look at is why you're wearing gloves for starters. Number one. Number two, uri kunovhura bhoti mapurisa asati asvika. Like, what is the intention behind that? Because usually when a crime is committed, that crime scene has to be totally secured until police get there. Yes. It's very evident and very clear that this person, I would say, Kutoti, allegedly, he probably is the one that either aided and assisted in putting those poor children in the boot. And by him wearing gloves, you can just rub so that you can just remove your fingerprints. And then lady that was now making a complaint, because we saw how Kutoti, as soon as this whole year started, that lady, that so-called nurse, ashkakaenda ku backseat, anamboenda ku front seat, abaenda ku backseat, meaning somebody had transported him. And that lady akatoti, musandirore mota dzangu, clearly showing Kutoti she is part of it. And the other lady, the lady that was there who was trying to avoid for that guy kuti attack you. It's clear, it's very evident. If things were in perspective in Zimbabwe, like that crime scene should have already been secured already. However, I don't know how things are being done there. It's just so sad how we get to a point of, the public now has to go ahead and police their own selves. And these laws that have been put in by the government, they have to change, especially when it comes to children. Amber Alert. Within 24 hours, an Amber Alert is a Republican. Why are those policies not being changed? Because there's been so many children that have died, that have been sacrificed. Get rich quick scheme. There are other powerful political people that are in the government, and you don't see them doing anything, because at the end of the day, they're the ones that benefit. It's very, very sad. And when we look at, like there was a caller who had a loud voice, I was talking actually, we have this so-called celebrities of Zimbabwe, but you don't even see none of them even posting up until they're given pressure. And I would like to piggyback on that. It's only up until there's a public outro and a public outcry where now they feel the need to they got but to your parents as well. Because
And it's almost like a pick and choose. I really wish that at some point people would have some sense of discernment, some sense of just common sense, some sense of just coming together. My celebrities, my slave queen, who are beneficiaries of, all of these things that are going on. But then when something so tragic like this happens, you see them nowhere to be found. Some don't even post for hours. But they are always on Facebook. They're always on Instagram. But yet it's like Tilda. And Tilda does not have or funding coming from the government. This is coming from just public and who are literally helping her out. But then there's nongona kune vana gosi vana sisineli gosi Victor muchingoita. But then what about the important things that matter within our society? Where is that morale when things like that happen? People are now quiet. It's just so sad to see vana who are young have had their lives just cut short over just people wanting to get rich quick. And even now, my question that I want to put to Mary, they could see, Papa, my prophet, Vanona, what is ahead? Where are you today? Muripi, Chitipai Kama solution, since you see in that spiritual realm, where are you in times like this? The Zimbabweans crying, children are dying, people are crying. At what point patoshika kutoti uchiuya eka hanti ndimi nemapower acho chitirakidza kutoti zvakasvika pavana tapiwa makore princess, all of those people, their parents still have questions. No one has healed. And to our government, kuna baba kutoti at what point zvichasvika papi tachikumbuka kuti my policies are changing. And shame on all of these police people vanga vachimbofuratira up until community yasvika ikati let's band together and titsvake vana ava. Sisimeli, I just pray and hope kutoti we don't fall into that same situation. Yana tapiwa, we took so many years. Nenyaya princess, to this day we don't have a solution to this day, and at some point vanavatwe mondi dzanyanya nezuro ndizuro nazuro panga pane nyaya dzemwana akabatwa chibharo kuchikoroko. Sisimeli, Mwari nevatibetsera. Thank you so much, Sisimeli. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Very crucial feedback from caller. Yes. Yeah, Shaka woman. I'm trying to call back. And I'm watching for now. Yeah, Shaka woman. Hello, caller. Sisimeli, murisei. Ndiraiti murisei. Tiribo. Sisimeli tabva kuvhidhiyo baba vaivaeka somewhere somehow pane zvistory correct. Because you cannot just come panhu pakazara vanhu hauzi police, because even if he was a nurse, he don't have any right kuti aende kubhutiko because vanhu vatofa takungomirirwa foreign kuti ite basa rayo. So even if dai akatonesa hatorina mvumo yekuenda ipapo, even police haina mvumo yekuenda ipapo. Vanhu vanobvumirwa kuenda ipapo vanhu veforensic vanenge vachitora mafingerprints and everything. Police ikatosvika ipapo ikatanga kuita basa rayo yakutodestroy evidence. Yes. So I feel like kuti as Zimbabweans tiri kuregererwa, especially panhau dzevana. Zvanyanya Sisimeli, zvanyanya. Yeah, true. And also a plea kune vanhu vane makapa chiwaya. I remember pane same story yakamboitika kuchitubu. Yes. Yemwana akapinda achidza kuti mbutu extra ukawanza chigwedeme chako, all doors are locked. Zvekuti vana havakwanisi kupinda muchigwedeme chako because you know that your car cannot move. And kana isinga move, there is no way yangoedze itarisa every time kuti ari kuitei. That is a plea yatakutokumbirisa ukada kutoti zvigwedeme zvatinotenda hazvo kutsvagirwa papa chitori kure ne location kure nevana.
Because this is zvakutorwadza kutaura chokwadi zvakurwadza but chero zvikadii hazvo but vana havana kupinda vega vana vatopinda masuspects mamaona masuspects atovepo vana vakapinda vega ini ndakuda kuzoti mapurisa they need to start to question even the guard chaiwo pacar park though achitaura that is stupid of him saying kuti I only guard masikati manheru masikati panenge pasina munhu. It's nonsense. Vanhu vanonyepa vaivai. It's just fine kungomuvha nyaya yakuti azoti mandisingaoni. There is no way munhu angamboyeudzisa zvinhu zvezvemasikati futi. Up and down. Yeah, okay. The first person anofanira kupera kurume angakapfeka zvinhu zveblue nemaglobos nehanzvadzi yacho yabuda ikavhara dhoo kutasarove hanzvadzi yangu kunonzwa kuti inini I have nothing chandakaita baba unotosudza maoko kuti varume ndiendese hangu polisi vaite zvavanoda inini ndachida kungoona you are true to yourself. But the fact unoti watomhanyira kuti hanzvadzi yako yakutovhara madhoo kuti usabude hei hanzvadzi yangu munomukwadza, that explains a lot. Isusu semhuri yeZimbabwe toziva kuti vakuru venyika vanoona zvinhu izvi. We know kuti maministers anoona zvinhu izvi. We know kuti vanhu vakuru vehealth vanoona zvinhu izvi. Tinoziva kuti vanhu vecrime necriminology vanoona zvinhu izvi. Please, you are letting Zimbabwe down in terms of crime. Zimbabwe yakunyanya these days. Vanhu they are dying. Nezvunhu zvinokwanisa kungomitswa nepolisi vachiita mutemo nebasa ravo. It's not cool. Vanhu vatange kugadzira zvimapui zvokuti vaende kunomacha kupolice station just for them to find a 2-year-old. How can you wait 24 hours kuti utsvage mwana ane 2 years? Kudzanzi bhutu rakambovhurwa iri pakasitwa they're supposed to be our protector but vari kutileta down nenhau yekuda choko muhomwe. Vakuru vemapurisa tozoti mushanzwa malive muchavateerera. You are letting us down as Zimbabweans. Mukutiregerera urasikirwa neupenyu pasingade kuti upenyu hurasike. Maita henyu. True. Thank you very much, Kola. Guys, ndikuonawo comment iri kutaura hanzi the Bhutu was staged before nezuro nhasi masiteshwa ngangwa mune vana. Number dzakapinwa apo Clifford. Number dzakapinwa apo. The number is pinned below. Koda ufona. Number dziri pinned below. Number dziri pinned below. Ndikumbozosera vanhu makoza avo vanga vachifona. Hello, Masurasi. Chepina muchakanyana. Ndofara makadiyo ndachida kupa 2 cents dzangu ndichiti baba vana. Ndovandingirina vatanga kufa. Pana mai vatanga kudedzera pakuteerera kwadaita. Vanenge vanga vachiita senge ndima ine chisangano like vachinge achida kunoudza kansela kuti toda kuenda nesaidi. Baba ndobva vadedzera vakati aiwa vhurai bhuti ndomune vana. Pavavhura baba ivavo zveshuwa ndomune vana. Ndo baba semubaba vari kurohwa nekuti vari kudzimavhurirei. Pari kutsanangurwa baba vari kuti vauya vachiita senge vafonera mapurisa akati vhurai. Mapurisa anga asati atosvika pavavhura. Vanga vaziva sei kuti Bhutu mune vana? Ndikuona nyaya yacho. Vanga vaziva sei? Ndopari kunetsa ndopazoita umwe murume angochagamuka akati aiwa munhu yatisi kumuziva. Ukatarisa kuZimbabwe TV pane mota yeredhi inotongotyisawo nevamwe mai vanenge vechikuru vatema vari kuti musandirovere mota yangu vanga vamupinza asazozviviwa. Nemumwe murume akutanga kufamba naye achimbudzwa chindipa call yawati wafonera officer in charge pawavhura pacho. Why wakapfeka magloves? Uri kuda kuita sei? Zvese izvozvo hasi kupindira kuita ungati akadzungaira. Ngangotaura kana chitwai ati kune vanhu vhurai umu ndimo mune vana handi ngangotaura azvinzwa nani. Sisimeli haana ndiye angosvika achitoti vana vari umu. Anongotaura seiko iye anyepa even from the word go kuti polisi. Murume achivhurai bhuti. Chero kwatsanangura mai vaive vanga vachitanga vemusangano ngative muarea here ndofunga kuti madha vanoonawo nezvemuarea mukuwadza nemomuka
vachitoti ini ndandichida kuenda kusaiti kwavanga vachinzi musaende munogona kurumwa nenyoka. Ndopadezera murume akati vana avo vari mubhoti zvokuti ivo kwavanga vachinzwa hwema nekwavhurwa bhuti hakusiri kune vanyatsoteerera mukadzi wake. Murume wayanga achisa I think ndo vauya nevana aveino maonera avo Yazi from the word go murume agara ainyepo kuti ndafonerana nepolisi proof yekuti wafonera nepolisi dololo tione ID dololo mapepa ako acho ari kupi kubasa sei anga akapfeka magloves okubrexit kwaanga aenda mota mwemwe mune aripo maona mumwe mukadzi anga ane hembe mune munhu arimo kubrexit mune munhu ari kubrexit vazoburiswa vachifamba nemurume uyo ari kuita nharo kuti ini ndinoda kuona koyo yawafonera chiofisa in charge vakutivhura because pazanzi pasika anga achinetsana nemwe mukadzi mukachasa wechidikiswa nemakondros anzi angosvika siyana nezvekuti polisi chichacho polisi inoita zvinhu zvayo netime ndopaavhura akati vana hamusi kuvaona vana vamuri kutsvaga just like that. Saka vanhu ndopavatangonetsana vakati chivarume wangu vachona vakati ini tamuona murume uyo haasitori mukuwadzana handeni kwaangobva kana iyo mota enamadha vakamira vachona ivavo vechikumukanyatsotarisa pane vaona vhidhio mukanoteerera ka madha ivavo futi handitovachenesi vane hembe yebleki vaive vakavatema vari kuti musarove mota yangu havazikanwa muarea imomo vanga vangobva from way vachiuya munhu akari kuti angopindawo mota mangu kuti awande musamurove hazvisi kumeka sense zvinhu zvese vari kutaura vane chekuita zvokuti mapurisa ka dai vabata vanhu ivava ava vanoziva vakaronda kuenda kudzimba dzavo chokwadi vanonoona kana ropa kana something chevana ava mudzimba dzevanhu ivavo varipo I'm sure right now mapurisa atove kumashure kwavo. I'm sure mapurisa atove kumashure kwavo right now as we speak. Atove kumashure kwavo mapurisa. Dai vaita zvekudaro chimwe futi chavanga vachifanira kuita kuti vanhu vari ikoko dai vaita uyu house to sage kana imboka dzauye panofemedzwa vane murudzwa pari kubuda kuti nhau yekuti munext door chichi vanhu avo vari kunyatsozivana. Nyaya iri pachena dai mapurisa achiti anorara achibata basa kubva zvavaita ka vatumira CID mutora shanga vanhu vese vabatwa mangwana taimuka tichinzwa kuti chakati chemwana chiwanikwa pakati because baba ava apa vapusa vakuita ungati vasiri kunzvitira pfungwa dzakanaka havachazi asi vangu vachibata magloves vachiita vachivhura from nowhere ungangoti wabva kutoti wabva kukadomo wosvika kukwadzana wakungovhura kuti umu ndo mune vana ndatombozvibvunza kuti muprofiti here baba havasi muprofiti vari kuti ndinesi vambotanga vachiti ndiri mupurisa ndiri musaiti vakuti ndiri nesi ndinoshanda kupi purisa ID yako havana phone call hamutori nachino handivatorerwa foni saka baba avo vane zvavanga vachiziva pane zvavanga vachiklina zvakaoma. Thank you very much Tepina ndikatimirire tone tinovamba sei. Thank you very much yowe zvakaoma inyaya guys ka petition ngatinyore guys tinze kuna madha petition ngatinyore let's do things by the book guys ngatisege kujamba protocol ngatinyore petition tiendese kuna madha komai vari kunzvanza vari kunzvanzi vasungwa wani zvinhu zvacho haimheno Jason ipapo patone confusion panyaya iyi patone confusion panyaya iyi zvakaoma right. Okay, pavari vamwe vakwada kufona guys kana pasina toifollowa futi mangwana todzoka nayo futi tichiona chichiri kuitika timboifollowa. I hope vanhu havabatwa but mangwana guys panenge pane petition
Saka turomba nepetition mangwana tombouya pano tombosangana timbotaura nezvenyaya yetiri kugunun'unawo zvatiri kuona zviri kuitika muZimbabwe. Mumwe nemumwe achitaura zviri pamwoyo pake tichema. Zvichemo vanozvinzwa, vanzwe zvichemo zvedu totongozvitaura. Hani maona kuti una inyaya yevabheka vakapfeka tete white iyo zvino vanoti zvapfeka uniform uyu zvapfeka zveblue namascrubs. Zvinhu zvino zvongoti mota yakapakwa pamwe unongovhura pausingazivi ungonovhura. Vana 3 guys, 3 vana vasi kutamba navo guys. Guys ndakwenda ndigeze zvaundirana muve neusiku hwakanaka. Tobasira mangwana petition takaenda tikunyora petition takaenda tisi kumira. Let's sign our petition toendesa kunamata. Mutemo wokunzi 48 hours vana vashayikwa. Munhu mukuru anogona kunzaenda kumujolo, but pavana guys 1 year 9 months 6 months wakana mutemo unofanira kuti uchinjwe baba, unofanira kuti uchinjwe. Saka guys morirapo anditika tobatsirana mangwana, morirapo ngoni nhasi ndaswera ndichifamba ndafambiswa wedwe, saka tozobatsirana mangwana anditika signing out.